tapa video yedu yekupedzesera muzuva nhasi. Hatizoka tikadzoka futi asi hanimukona zvese zviri apa izvi tenderedza apa izvi takazvipiwa tikaita macollections then muna December pane paipe patikanga tichipiwa machristmas presents nevanhu group rakanga rabvisa vachiti vanoda sei kublessa vanhu pachristmas. Gogo ndikavashanyira ndikavawira ndikati kune paper bag renyu but gogo takavapa zvinhu zvevanhu 2 muzuva nhasi but azosarwa nerimwe paper bag iyi. This plastic ndandakangota sei zvine chikafu marice machii zvimwe ndichazivi kuti zvii zviri umu handichazivi nimozotarisa kuti chii chimwe chiri umu ndozokonfema pamwe tisazokonfisa kuti takaisei. Saka tavapa futi rimwe plastic raifanira kunge rakaenda kune mumwe munhu. Ndakataura negrupu racho ndikati inini handisi kukwanisa kunge pamwe ndichinopa munhu ndanga ndakapromisa aigara kubvuma kasikakanganisi. Zvinoita here kuti ndinde kunoita sei kundoripa gogo mushirivindi vakati zvinoita. Saka plastic ravo ndo ramuri kuona iro. Papo takupinda muhembe mbuya panapa chandosanja kuti vanogara nevazukuru vaviri zvikomana 2. Ndati kune mumwe mwana wakamboya pano ane mwana musikana nditi ehe. Ndati vana sekuru va2 ava vakanga vachimbouyawo zvakare. Kana muchida handisi munoda here munozvida here zvinhu kana kuti hamuzvidi kuda munozvida handidi kupuwa zvinhu zvokupuwa. Kune makepesi kune zvinhu zvamunokwanisa kukwana munozvida here munozvida ndekuti zviripo zvimwe zvamunokwana zvakafanana netracksuit iyi. Saka ndakazvichenga ngati avana sekuru vangu vaya chiuyai pedozve nechigubhu chenyu sekuru munotopinda zvakatowanda pano vakamiramira vana sekuru. Chiuyai pedo sekuru vakamiramira zvisingaiti tiri paproject vana sekuru avo vakamira ichi wenzi wakauya kamwe akainda wani tikazomutsvaka wenzi wakazoenda nepi wakazoenda nepi nasekuru mukupinda zve maifanira kuimba vana sekuru veda zvinokwanawo dhunda ndozotoisa kuna dhunda nopinda irapo apindi uye anonzi wenzi wakaputsa wachoni anobatigwa nani uye mutore wakaputsa hakwani anonzi wenzi ndounokwana vangavasi 2 vakaputsa here saka mupei mumwe wachoni chizukuru hanzi ako kana vasingakwani tipei tozodopa vamwe kumberi kune vamwe vanotambura tozodopa vamwe. Ndiani une chimwana chisikana zviya mwana wenyu uya ane mwana isikana mukomana asi mukomana nemuzukuru musikana here munhu anogara pano nemwe vachogara pano chimwe icho chisikana pamuzukuru t-shirt mozopfeka ubuya wenzi ndiani zvakawandisa pabhekisa nachambotaura iri zambira meshero rakapita sei kana kufanana iri mangoni zambia rakadai indira mama iri kai ndindorishandisa saka manje hatichazivi kana risiri ravo rinozodzoswa rega ndidayo ndinozoendesa iri rakafanana mama vandizozivi takapinda sei umudzo ndaingokanda zvinhu chakanaka ichi mupe dhunda dzonzerodzo saa munhu akandipa yekera anogona kunge achiona ukana ndabvisa zambia pamwe riwo wakandipa zambia munozondikorekta but zambia iwo rakadaiwo mamwana. Saka handisi kunyatsa kuziva kuti handina kumixa up zvinhu here munondikorekta please zvinhu zvinogona kubatana. Ndakambozopa mumwe munhu chinhu chisiri changu timiyo kumasowe mene kuti munopinda irapo chitoko zve chitoko kana tichipuwe ngatipe uyu nodhunda uyu ane zvimwana zvisikana
kupewo chikomana chiya chezvipurana dhunda ndasova zvikafara dhunda yaenda kuchikoro agari kuzviziva dhunda dhunda vachena vanozovapa ivo izvo vanodhunda ai vachena vakomana totobuda ziyaso zerera mudhuze rikuvone zerera mudhuze zvachena zvanaizvi zvachenesa fashion mose mbuya fashion yose fashion audzo ngatinde ko zvanhu vakuru zviriko zvakawandisa ichi chinde moitsewo kuchizukuru chenjisikana izvo toenda jonga chisikana chakakura sei pane chisikana chiya chitoko handiti mochisa ichi vanokwana vanondira imomo zvimwe izvo zvevana izvi ichi hachisi chitoko chiterekei chanyanya kuda chitoko vedwe uyu vasingazivi vaivaye mbuya vane mwana wavo musikana akamboya pano akaita 2 days achimbochirambira chididi wama muchireva uya murume uya zvemusikana unochena unoti bayai vanhu ichi chinzi vanopfekereso uzompowo mukadzi oi tione dzimwe kuti zipi waindepiwe mukomana anopfeka saizani mazikomana makuru asi ma89 here pane bepa rine mazibhutsu ivo vacho vaindepi horaiti vaenda kumombe wazi pane pekuti achatora bhutsu yaita doko apa aiwa so mashandira ndoita mbuya ini kana ndapaenda paiya handopi mumwezve handi vanga vari paprojekti here hatingazoti vanotora unopa mumwe womuraini yaiyo wenzi unokwana iyo iyi kai iri kutora ndisi 11 dzonokwana hai dzonokwana dzakuendesa kumombe ake idzo hadzitsva hatidi kuzoti anzi vanhu vaipuwa shangu ndatogara ndada kutaura disclaimer pavhidhio rachiwa shangu idzi hadzitsva zvekuzoti vanhu vanofamba mananonzi vakati pazvinhu zvisharu hadziisi ndagara ndataura shangu sharu nekuti vanhu vanozotanga kuti vakati pazvinhu zvinoita here izvozvo zviya zvisharu dzimwe idzi kana anodzida hakuna kunzi anzita nzita kurashirai munhu wakandipa idzika une munhu mumwe kureva kuti ndiye ano hanzi babani idzi sezani idzi munopinda musezani mbuya muzvimwe zvokuzopfeka makagara paekere mopinda here momosekuru mokwana motora iyo yenyu koi mokwana sidoko here vapuwa bhutsu mbuya vanhu vavo vatiri kutaura nezvavo haapowani wakainoti hapo mwana wangu inini wakauya akabetserawo kuputsa zvandava vari vavirizve ndewenzi nani nanhamo wacho wakaindepi asi mamusisaizi yake here saka muda mutora kuti mugomuchengetera